vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma, ndiri musikana ane makore 21 years ekuberekwa. Handina kana kumbogara ndakaroorwa, but ndakamboita hangu nhombo apo pandainge ndichiri kuchikoro. Ndakati ndaita nhombo ndainge ndamitisiwa nemurume wemunhu, ndikabva ndaona kuti ndinge ndichiitwa mukadzi wechitu ndainge ndisingadi. Saka zvandakazoita mukoma ndezvekuti ndakabva ndazopfuurirana neimwe best friend yangu. Iyo yakanditi yainge ichazotaura nagogo vacho. So gogo vacho ndo vakabva vazondigadzirira mushonga wekuti ndinge ndichinwa. Vakati vandigadzirira mushonga umwe waivava so, ndakangoti ndichingopedza kunwa mushonga iwoyo ndokubva ndatanga kutonzwa dhizi. Friend yangu ndo yakanditi pandakazofenta ndo pandakabva ndazotanga kubleeda. By the time pandakazotomuka, I then found out kutoti inini ndainge ndatoburitsa zvimwe zvinhu zvainge zvakazangana ropa nezvimwe zvainge zvakaita zvinyama-nyama. Gogo vacho vakabva vati ndisatya nekuti izvo zvandainge ndichitoona ndo zvainge zviri zvimapenga zvacho zvemwana uyo ainge achikura arimo muchibereko mangu. Saka mushonga wandakapiwa nagogo ava, ivo vakati wainge wakaita kunge acid unoenda wobva wanodya icho chainge chichikura muchibereko changu. So mukoma, kubvawo ipapo gogo ava manje pane zvakawanda zvavakazotipa vachiti zvainge zviri zvekuti tinge tichisunga zvibereko zvedu sezvo tainge tatotanga kutoita misikanzwa. But nanhasi uno mukoma Nashi, uku kusunga kwandakaita chibereko, inini mwana akazotoramba kuuya, even though pandakambozama kuti ndinge ndichimboita pamuviri peumwe murume wandakasvika ndichitanga kudanana naye muno muSouth Africa. As for my friend, akaroorwa zvake noumwe mupurisa agereko kuBulawayo in her marriage, but mwana atoramba kubuda. Like zvaizvezvi I think kuti ndava kutoverenga zvekuma 4, I think 4 years munhu ari mumarriage, but imba iri kuramba because ivo vakatipa mhodzi dzembanje, vakabva vati tinge tichidya mhodzi idzodzo dzembanje ndokubva vatipfekera tuya tunonzi tumalaki bin kusika rudzi kwedu uko. Vakabva vati izvi vainge vachizviitira kuti kana paya patinenge tava kuita musikanzwa, kunyange tikasashandisa family planning, then taisazobatira pamuviri. Sezvisinei ndakambozotanga kushanda ndichiri kumusha ndokubva ndazouya zvangu kuno kuSouth Africa. Ndakati ndauya kuno kuSouth Africa, kana ndikati ndaiva nevanhu vandainyanya kuziva, aiwa ndinenge ndichitonyepa because munhu akandiunzawo kuno, munhu wandakatanga kutongodanana naye paWhatsApp mazuva aya ekudhara, ndo pandakadanana nemuchinda uyu paWhatsApp tikabva tangovimbana. Inini ndokubva ndauya kuno kuJoni. Zvino ndakati ndauya kuno kuJoni, muchinda uyu ainge akandinyepera kuti atori nekabasa kake bo, achiti iye anoita basa rekudriver. Zvino pataitumirana maphotos aipota achinditumidzira mapictures akatogara mumotikari kana kutoti akatomira padhuze nemotikari yake achinditi ndo yainge iri motikari yake. Zvino zuva racho randakazosvika muno muSouth Africa kutoti munhu chiuya ka unditore because ndainge ndiri parank, then iye akangonditi ndichauya ndichiri busy. Ndakazotoshamisika, munhu achindibvunza kuti ndainge ndiri pai, ndokubva ndatoona kutoti munhu wacho ainge akaita kusauka zvake. Ndikabva ndati zvimwe kuda munhu anokwanisa akasauka but anenge aine mari dzake, anenge achida kuzongogezeswa, but kana zvacho zvainge zvakapfekewa mukoma, kwainge kwakapfekwa zvimwe zvihembe zvekuti nyange munhu achifamba kudai munhu wose aitongoona kutoti uyu munhu uyu ndowekuZim. Ainge akapfeka zviya zvechiniga zviya zvinomakisa apa ari mazi oversize, zvainyadzisa kana inini kunyange hangu this was like the first time being in South Africa, but ndaitonzwa ndichitomunyarira zviya zvekuti taiti tichifamba kudai everyone aingoticheuka achingoticheuka, kana neni ndainge ndotonyara because iniwo nekuzivawo kupfeka ndainge ndakatongorowa simple but smart, but zvandakasvika ndikasangana nazvo
ndakangozongoshingirira ndikati zvimwe kuda munhu ane zvimari zvake, ndazongoshingirira zvangu, but all of my hopes were gone. Pandakaona zvino tava kuenda kunokwira imwe kombi. Munoziva kuti kombi iyi yakadhiraivhwa about 45 minutes tichibuda mutown takananga kuchakasara. Ndega ndikatoona kutoti uku kwatainge toenda uku kwainge kusiri kusouth, tainge tava kutodzokera kumusha chaiko. Takanopinda mumapurazi mumakomo kuchakasara mukoma kwekuti waingoona motikari dzevarungu chete. Ndakabva ndazongogara naye muchinda uyu nekuti ndaitya kuti zvimwe kuda kana ndikamuudza kuti handikudi because of your situation, zvimwe kuda munhu aikwanisa kundirova. Ndakagara naye kwe2 months, akazoti anditrusta paya. Ndo pandakabva ndazongomubira mari, ndikabva ndazomutiza, ndikabva ndazotanga kugara somewhere else. Saka uko kwandainge ndogara manje painge pakaita pamaflats, but hii rent yepo yainge ichidhura. Saka uku kumaflats kwandainge ndichigara, it was close kune rimwe robot uko kwandainge ndichiwanawo mapiece job. Saka ndaingotongoshingirira zvangu kuti ndigarepo, zvekare ndainge ndichitoitira vamwe vaigarapo ipapo mapiece job ekuva wachira. One day ndo pandakabva ndazoti ndichitobuda zvangu ndichienda kubasa. Ndo pandakabva ndazomiswa noumwe musikana. Vasikana ava ndainge ndisingavafarire. Chekutanga vaiva nematatu, but vainge vari vekuzimu apa vaitosvuta zvavo mbanje nekunwa doro. Even makuseni vaitotanga kutosvuta mbanje nekunwa doro vakatodziya zvavo zuva. Saka ndainge ndisingatombodi get associated to them. Umwe wacho manje ndo paakazondidana paya pavainge vari, ndokubva andibvunza kuti ndainge ndichienda kupi. Ndikabva ndamuudza kuti pane kwandainge ndichienda kukapiece job kangu. Ndokubva aseka akandibvunza kuti uri kunopiwa mari ikoko. Ndokubva ndamuti at least 50 rand. Vakaseka zvavo paya vakabva vati kana uchida basa chairo unge uchiuya kumba kwedu. Vakazonditi kana uchida basa chairo unge uchizouya kurumu kwedu. Ndikabva ndati paribo. Ndakaenda kuya mukoma, ndokubva ndapiwa kamari kangu, ndokubva ndadzoka apa ndainge ndakaneta sei. Ndikabva ndati regedzai ndinge ndichingoenda kunoona vasikana ava nditaure navo ndinzwe kuti basa racho ravari kuda kundipa ibasa rakaita sei. Ndo pandakabva ndazoenda ndikanovaona. So ndakati ndichienda kurumu kwavo, I then found out kuti kwainge kuine 3 guys, but varume ava mukoma vanotorakidza kutoti vainge vachangobva mukuvashanda vasikana ava, because vanhu vose vainge varimo murumu omo vainge vangori low iyaya inorakidza kuti vanhu ava vabva mukusika bonde. Ndokubva umwe wacho musikana azobuda neni panze, ndokubva atanga kutaura akati unoona machinda awa atiinawo awa ivo sometimes vanokwanisa kutiwanira macustomers anenge atori nemari. Saka ndo vanhu vanototeraramisa ivavava, tinongovabhadharawo nekuita bonde navo. Unoda here? Mukoma ndakabva ndati izvozvo handizvikwanise. Ndokubva ati saka hauzivi chawakauira kunoku kuJoni. Ndokubva azondipa mari, akandipa 1000 akanditi mari iyi chienda unoita zvaunoda nayo mari iyi, this is how much you can earn kana ukabvuma kushandidzana nesu. Ndakabva ndatora mari iya ndini uyo ndiri mumba mangu. Ndokubva ndatanga kuti apa mumwe mufesi wandaidanana naye mashainiro acho ainge achindiita, ndaiti kana ndikamukumbira kana anything aibva anditi iwewe uri a gold digger. Apa ndinenge ndisitomborina kana mapads kunyangwe mafuta ekuzora. Ndobva ndatoudzwa gold digger nemunhu ainge achivata neni madiro. Ndikabva ndati no, regedzai ndinge ndichitaurirana navo vasikana ava. Ndakazodzokera zvekare kurumu kwavo. Ndokubva ndazoti I want to be part of your gang. Ndokuzojoinana kwandakazoitana navo vasikana ava. So zvandainge ndisingatozivi mukoma ndezvekuti vasikana ava ivo vakatotengesawo zvibereko zvavo, havatomborina vose zvibereko. Ndo zvandainge ndisingazivi panguva yacho iyoyo. Saka ava varume vatatu ava vekuNigeria vacho vanopota vachivawanira mbinga dzine mari. Apa mbinga dzacho futi dzinenge dzakatoromba, because idzo mbinga dzacho dzinenge dzisingadi kuti dzinge dzichizofumurwa zviya zvekungoti munhu kana mhiko dzake dziri mhiko dzekuti anenge achishandisa vanhukadzi, anenge asingadi kuti ozongofamba nenyika yose achingorarana
kadzi zvimwe kuda anokwanisa kuzosangana nemunhu akanwiswa mishonga yekufumura achiri mwana mudiki. So ivo vanenge vachida vanhu vavo vavanenge vachizivana navo, ndokusaka vasikana ava vakatongogara vakatengesa zvibereko zvavo vakazvitengesera maNigerian iwawawa. Pane umwe wacho uyo aiti kana akanwa doro paya paanenge adhakwa aitotanga kutochema, so achitoregreta because aiti chibereko chake iye akachitengesa ne200,000 rands, akati ndo mari yacho yaakashandisa iyoyo ndokubva anotenga stand nekutovakisa kumusha. But aiwanzokuti paya paanenge adhakwa ndo paaibva azotanga kuregreta achichema achiti ko ndakaiteiko, ndakatengesa chibereko changu. But izvi ndakazotofind out this was later on. At that time munhu wandakatanga kurara naye kuti ndinge ndichijoinidzwa zvinhu izvozvizvi mukoma, ndakatozoita mazuva akati kuti kana kufamba ndisingagoni, because varume ava vari vatatu maNigerian ava zvavakaita ndezvekuti ivo vakaenda vakanokudza nhengo dzavo mukoma achifamba kudai. Worst of all, kana kuri kuzonzi ikazosimba inokwanisa kutosvika kumabvi uku, yakakurisa zvekutoti munhu ange achiibata unotoibata nemaoko maviri, zviya zvekutoti yoga aitombowani simba, anotombotanga anwa umwe mushonga. Vanofamba vaine tumwe tubhodhoro tudiki diki so twekuti panguva iya yekuti munenge mava kuda kunosika bonde ndo paanobva anwa kamushonga ikako. Iyi mukoma haakupikana zororo usiku hwose unenge uchingorarwa. Inini mukoma ndiye wandakatanga kurara naye uyu, ndakarwara mukoma Nashi zvekuti ndainge ndonzwa kuti kusikarudzi kwangu uku kwainge kuine chinhu chainge chichida kubuda mudumbu mangu umo, mainge muchingomonya. But vasikana ava vakanditi ndisaenda kuchipatara kundaigozivei kuti chibereko changu chainge chiri in the process yekutoora. Zvino murume uyu akazouya one day ndokubva azonditora akabva azoenda neni kune imwe n'anga yavo, but n'anga dzavo manje hadzipfeke like mapfekero anoita n'anga dzedu idzi dzekuzimu. Iyo n'anga yacho yainge yakatongoita kunge mumuslim, so yakatongopfeka hembe dzechimuslim. N'anga iya yakabva yazonditora ende pamba pen'anga apa painge patori nevamwe vasikana, so maSouth Africans andakaona avo vainge vakatomirira kuti vange vachiwodzwa zvibereko zvavo, because vaiva neumwe mushonga wavainge vachipiwa. Mushonga wacho wainhuhwirira kuita kunge kofi, mushonga wacho iwoyo wekuwodza chibereko. Saka mushure mekunge zvibereko zvavo zvaora vaizongopiwawo mari iyo yakapiwa that other girl uyo wandainge. Saka ivowo vainge vakamirira kuti zvibereko zvavo mushure mekunge zvaora vange vachizopiwawo mari dzavo. Saka hamene kuti zvibereko zvedu izvi ivo vanozviendesa kupi, but vanongotokuodza chibereko chako kana watongotanga kushandidzana navo. Ndakabva ndazotorwa ndokubva ndazoendeswa kubedroom kwin'anga iya yamukadzi wacho ainge aripo nemuchinda uyo wandainge ndamboita mazuva ndichiita bonde naye. Saka iye akabva azouya zvekare pamusoro pangu, but paakauya pamusoro pangu sikarudzi yake iyi mukoma yainge yakasungwa nemakavi, ndokubva atanga kuita bonde neni. Achipedza kuita bonde neni ndo mukadzi uya paakazonditi ndinge ndichisimudzira chiuno changu, ndokubva ndasimudzira chiuno changu. Mukoma akabva auya ainge akabata dhishi icho chaainge akabata, ndikabva ndangonzwa kuti muchidhishi umu mainge muine chainge chakadonheramo. Ndikabva ndatotarira kudai ndikabva ndatoona chibereko changu. Mukoma ndokutorasikirwa kwandakatoitwa nechibereko changu. Ndatova nemakore akati kuti ndichitoitawo basa iro riri mukoma. Varume ava ndo zvavanotiita, vanotibhadharisa kutitsvakira kwavanotiita maclients anenge aine zvinhu zvavo. Kana nene mukoma chibereko chacho handisisina zvachose. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi kana chibereko chacho handisisina, ndakawodzwa chibereko changu chakaora mushure mekunge ndatanga kuita bonde neumwe muNigerian uyo anotitsvakira macustomers. Zvakangooma hazvo veduwe, ngatitaure naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera.
nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadisho ino mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndinoda kungotaurawo kanyaya kangu kakaitika, ende ndinoda kungopawo warning kune vamwe vanhu. Mukoma pane pandakawanawo chibasa, ende ndainge ndatoita lucky because vanhu ava vakandihaya. Ivo havasi maSouth African but mablacks zvavo, but vane mari dzavo mukoma. Saka vakandeti kana iwewe kana ukanyatsokutishandira mune zvakanaka, when we go back to America tinokwanisa kuzozamawo kuti tinge tichikusponsor wobva wazouya kuAmerica. We will try to find a way. Saka vainge vakauya kuno because ivo vanoshanda nemadiplomats. So mukoma ndakabva ndazotanga kuvashandira paya. Zvino zvakazoitika ndezvekuti vanhu ava pane pavakambodzokera kokuAmerica, ndikabva ndazongotoona kutoti uyu wainge uri mukana wekuti ndinge ndichitora ma12 andainge ndakaona mumba mavo, because semunhu ainge achangopedzawo kuvaka kumba uku ndainge ndichidawo kuti imba yangu inge ichinaka. Saka mubedroom mavo maiva nemamwe macurtains ainge akawanda. Ndikabva ndati macurtain awa nemanakiro acho aakaita, regedzai ndinge ndichingomaba macurtain awa. Saka ndakabva ndatora 4 macurtains ainge akawandisa mukoma zvekutoti ndaitoshaya kuziva kuti vanhu ava macurtain awa vainge vachida kumashandisei. Neuwandu hwavo ndakabva ndati vanhu ava I think kuti they have forgotten. Munoziva kuti vanhu vane mari vanokwanisa kuenda kunotenga something, but munhu achitokanganwa kutoti mumba chinhu ichocho akatochitenga kudhara. Saka ndozvandakatongozviudzawo ipapo, ndikatongoti panapa zvandava kutoita, ndava kutongomaba macurtain awa. Ndipo paya pandakabva ndamaba macurtain awa. So inini at that time ndichinoba macurtain awa, handina kuziva kuti vanhu ava zvavainge vakaita ndezvekuti vainge vakaseta kamera, but kakamera aka mukoma kainge kari kadiki zvekuti hautomboone kutoti pane kamera iyi kamera iyi mukoma idiki, but inenge ichitoona everything zvinenge zvichitoitika mubedroom imomo. Ndakabva ndaba macurtain aya, ndini uyo ndikabva ndamarongedza, ndikabva ndaenda nawo kumba. Ndakangoti ndichingonosvika kumba usiku ndokubva ndaona phone call ichipinda from America. Ndikatoti hello boss. Vakabva vatonditi unfortunately we do not want you to work for us anymore because we see kuti you have stolen from us. Are you able to return back those curtains? Otherwise we will get you arrested. Mukoma ndakapanika, ndikadikitira. Kunyange pandakamadzorera macurtain awa ndainge ndichitotya kuti ndichatongokaruka ndatongosungwa. Ndakatongonomadhampa mukoma, ndokubva ndanosangana neumwe uyo wavakanditi ndiye wandaifanira kuti ndinge ndichidzorera macurtain iwawo. Saka ndinoda kuti vanhu vange vachiva very careful, because dzimwe nguva unokwanisa kutozvikanganisira mukana wako kutaura kudai. So maybe ndikadai ndava kutotanga kutogadzirirwawo mapepa angu ekuti ndinge ndichienda kuAmerica nesponsorship. Ndinogara ndichingozviblema kuti zvimwe kuda ndiwo wega mukana wandainge ndakapiwa naMwari, but ndikabva ndazvikanganisira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu kutoba macurtain, kuba macurtain apa mumba umwe. Hanzi mune kakamera kadiki, maiva nekakamera kadiki kekuti havaimbofungidzira kuti mumba imomo mune kamera. Later on phone call yotongopinda wotongonzi please dzorera macurtain apa vanhu vaitoda kutokusponsor. Zvakangoma hazvo vedu ngatitaure navo mucomment section.